The world has ended on Zimbabwe's opposition. The controversial visit, Hezvo Chin'ono, screams out while saying Nelson Chamisa is finished, as he has failed to speak out against the ZNA commander and Selem Sanyato threats. Ashperi mushe mure Zimbabwe, tinoti Hezvo Chin'ono okanda matomu pasi, okanda chirauro pasi, oti aiwa zvekuvhota zvemavhotsi zvepolitiki dzemunyika yeZimbabwe ndasiyana nazvo. Noda kuti aiwa kunyangwe Nelson Chamisa akatokonewa kutoita against General Anselm Sanyato. Munoziva mashoko akaitaura achiti aiwa ZANU-PF ichatonga kusvika nokusaperi. Sambina mashoko atokana Hezvo Chin'ono ndobva subscribe like kuti on the bell icon. Tina pendo pakanyora achiti, but command voting has been worse uttered in practice for 45 years, running since 1980. The only difference is by 2024, Zimbabweans have helped to kick ZANU-PF out of the ED home country Zambia. ANC South Africa has been weakened for its first time. EDC complies William Ruto is on the run for power in Kenya. ZANU is imploding by itself. ED has discredited himself at SADC through his Russia meeting nonsense. He has finished himself in many ways. Mnangagwa is now only as strong as his collapsing ZIG currency, and his ZANU-PF party even officially announces that he is now called Mr. Strong ZIG. Mude Zimbabwe ashperi mushirona Hezvo Chin'ono anoya achiti aiwa nhau dzepolitics dzemunyika yeZimbabwe dzokuvhota idzi ndasiyana nadzo, nyange naNelson Chamisa akakonewa, asi anoya achitaura achiti by 2024 vanhu vemunyika yeZimbabwe vane zvakavakwanisa kuita, ndo zvaanema izvo zvamumaona achinyora number 126 achiti aiwa nyange zvazvo ED Mnangagwa kana ZANU-PF aiwa taikona kuibvisa, but maZimbabweans takagona kuita izvo. Tudze mafunguro enyu mutudi pamusoro pemashoko aHezvo Chin'ono. Pina comment section medu musangano subscribe, like, turn on the bell icon.